video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto muzazoti rakupisa matansos aza saka tafana kuti mwari kupisa because matansos anotiri kuisa samwana mudara ndakaenda kuriddim rainzi Zimbo flavor. I think that riddim ndo rakarezisa mapana vesa vamudara unzwa Zimbo flavor riddim. Ndakaenda ndakanorekodi ndaenda Zimbo flavor. Unfortunately silent havana kuita kumvumidza kurekodi asi ndakarasa ndakandibvumidza vanaenda vananorekodi Zimbo flavor riddim. Slim Dogs ndo first day ranga auyawo sacameraman achida kuti nzotambudza kuti ashute pavideo achitozviintroduce ono Slim Dogs and he offered to shoot a video medley iri Zimbo flavor. Medley raishamisa makore wayo kuvanhu but even you know kuti medley angu and edu aispenda wata kumuona gore ripi andika takazviita kudhara zvisati kuzikanwa but manje matizimuso akazida kuunganidzai pane chinonzi medley ese akanakidzwa and the riddim became big because of that medley andika almost 80 artists vakabhosa manhamba paZimbo flavor 100 vese vakarida riddim rabuda mudara ndasangana neFordham Street ndatonakira kuti inini obviously kangoma rangu ripo rege ngakaipa kamudara ipapo dai so hapana rege yangu mfoda ndafona yo wakwana rege yangu asikuiona lalo iripo wako nambira kunosheka sei marangu hapana and it happened so fast mangwana vanhu venga vapana kuzoshuta video but mnaida kushutwa video manje medley area akasiri nini akawirwa panapa it was terminated. Yeah man, he retired now. Yo Kawan, he retired, is now a pastor Nyatsambo, evangelist. They do terminate. So like I said before, me and Terminator, here's a Denny Blaze beat and Nicoti, Silent Killer, Killer T, here's a Killer Man. We are one. And Crispy B, the owner of Simplex Records. Yeah man, Crispy B. Ain't got remove the movement anymore. I spy. So I have Terminator, Inika boys, and don't shoot over Vietnam. Do we need? Kanone basic Terminator. Daga Zimbo kungenja nyize kukanatiza medu lacho ndichoripo na silent ji ndimwe monya ere ngiripo zo mangimba oya Slim Dogs now anondoona zwa ewe lalo tukutsvaga ndakapuwa chi masongs ese but hapana kasongo yako ndakushuta chi medley kandazoshuta kana nezino ndakatofona kanzo ndakati chivwa mubvunza akabvunzwa wana Simbo ko iyo sawa song yani yala luriku but hansi kuziya yana kutosa levels ilo peke at home street alright that's danger la bisa ngo song yangu ipapo uzagara ya biswa ona bisa yangu ipapo then no apakabula na Riddim 2-3 ma Riddim andaito nopinda masongo asikomaona ndakatera masongo alalo mira masongo waizomapiwa masongo ndara but weche chicha kuba ndo kuramba pitsoke chana ndinamedzoka dzanziri shungu mdara shungu dzekuziva kuti mdara nhasi anditaita na interview imunoroma video anorema kamdara ande
mangwana pandotoita kuvidhio kwendoti ndinoshungudza kuti mudhara avazonyondidaro waiza ma2000 amunochacha mavidhio aya amuzonyondidaro waiza wesine ukama mudhara indaena chidaiwaka we are family andika saka rike ndinoona sawa mwongo wagwana ndasomwa pamwe pai ndaizoimastirwa but mpeka ndaisimwe Lalo aiswe mu-second pack kana mu-third pack maproducer yese zvamunoziva aufoisa Lalo mu-second pack mudhara that's an insult, taboo, sacrilege, abomination, violation. Mudhara you take such disrespect kuruza Lalo mu-second pack waiza mudhara sandaizoipuwa but ndisina zvekuitisa because I don't push music, ma DJ ndo anopusha music. Do kusara kwatakaita pa movement iyo. So can you say kuti Ras Lalo was sabotaged in that movement yakasumuka during that time, yet you are the one aka introduce this new crop to the audience? The word sabotage manje rinouzwa navanhu vakawanda. Andika. Ndakada urishandisa kuti vakanisabotage aka. Ndenda yoyo wagwan. Yoyo ndenda ku andidade chigweja. Waiziya. And sabotage. They just did their things. Inozichaibva mumba ndara. Imukati hustle renyu munodya nevana venyu nemhuri yenyu. It was their hustle and their time and their things. Baba ndingatinyatso dissect nyaya. Lalo yo waimba. 3 Riddim. Song aisikubuda. Mumapepa. Hapana chinhu wakagayawo here kuti there must be something wrong. Ndakagaya kuti my feelings ake feeling yake they just felt kuti atifanira kuti tiburitse andika because vaito pana vafana vaito maskwa vatiri kuti mfana yato maskwa rege mfana yatobuda mfana watosvika mustudio achito correct achonzi mfana yatopotsa kana chii but yatobuda saka ndakangofira kuti ayamaya kana pane 30 pack 30 mapeka andika pane 200 artists vaimba kuimidzi kaininika ndakabvuma kuti alright pamwe ndinochi 201 andikukwana mu top 10 zvinhu zvachinja andara it's now a new transition andara so anoti from power yaMugabe izvi kwa take over pachiwachi idi movement andika that transition ino zvakawanda zvinotochinja kana wakambenge uri muCIO waMugabe andika asuro tuchenga uri yoyo asuro changa wa muCIO wa idi unotozotana kuti baba boy wa idi kana kuti garden boy kuti unokutori mero unokusati trust andikona saka unokusati kwane muzvinhu zvevanhu saka ndakatonoti handisi kutombokwana muzvinhu zvevanhu ende zvazvinhu zvavo it was their glory azandara tikatama let's work hard work but silent was calm unzondara pandaichushikana pese ingatori very steady achilalo handikwatidiwe handikopitike kuti pitike music ine movement yayo inoita tisingakwani kuti movement iyo because pitike regime Chilspot regime zvese zvokonondara zvakazvabatana ndika nawo vane backup nawo radio ZFM yagadzirwa chichiyoza ma sound man akuplaya music saka zvachinja kubva pai mudara tatato old school maiza zvandioka ende zvakanotira zvazidane ezvinezvi handikuna Ronaldo kuna Cristiano saka you can talk of Zidane andika but tatapedzwa asati apera ngamdara takunozoona kuti tapedzwa andika ukamdara ni not all when he was still in school aiprene panapa mukoma wangu muri sei eza nati utaseiko youth me love your art eza me love your music your style undodzwa style mukoma wangu munye kwa Cash Lips Cash Lips a good friend of mine ndolinga eza nati all at that time ndakatozoswa Chilspot vatoo madzimambo anoza uzamdara munhu andika nakomana ndikurespecta sei andika akaita ungazohaipwa andika apuwa masuru unozere rangu kuti tanga kufila magrams andara atoni magrams anika kutozvipawo zviri kana even respect ine mbenge iripo inogona kuzopera
ungamdara to the extent yani ikunoti but Enzo Aisha and what you said and wese unofungidzira ukuthi ari kuita dancer wanda ari kupenya andika they are my sons onda they are Vietnam sons we run this shit before zvaunoziva saka takanokuchembedzwa tikaiswa ku retirement age andika mbapato nunzi aretire and 21 years and mdara remember what fan base but my fans mdara is a big weapon andika my fans they believe what they see so vasina kuona I believe aunduzodemba akapenga asina kumunzwa nditoti Mark Ngwazi ndiye akapenga andona so my fans futhi akazonoita another weapon against us. Silent, should I say, let's zero the game. Let's strategize. Giro zero undo. But let's boss shots. Why is that? Then Giro ziji. Mgreza dicho kujirirwa. Kasiko pasa katika donzi takudao nyingwa maikida kupuwa mfana ningi. Mshino wajua kutudirwa mfura. Kato kutuzurwa. Boss foot Vietnam empire. Ini ma hooligans. Ondara. Ini ma dancehall hooligans. Ondara. Ini ma thugs. Ini zvaunofungidira zvese ma badness. Ini ma badman yese. Saka zvimwe zvacho futi tichida kuita violence. Dziri hasha. Pesa tabanwa kumashows. Pozi wacho ndonima microphone uda kupa mfana wakutokwadzisa mfana uda kupera. Andika nyama fans achimuda anogona kutorohwa backstage. Unaona ndara? It was now war. It was now war in the dancer. Futi zaruzone. That's the display. Anobuda maike 47. Anotoridzwa. Saka ndo zvakaita mdara. Ndokusara kwatakanoita. Alright, masara pa movement apa. Yosa Lalo ne team yako. Manga react how? How did you react? How do was the reaction? Andika. Takanodzoka pakunoona silent. Reggae music is peace and love. Andika. Dancehall music is fun and happiness. Let's create chaina kuti diona vanhu pakutanga create happiness. Taigadzira zvinonakidza vanhu. Ngatingosenzei. Don't worry about zvikiitika zvese. Takasenza zvinoita Mwari. Silent rose to fame. 2016. Selengila aputika. But trip apo Silent to go back to Chilspot. Silent didn't go back to Chilspot. What happened? Was Silent killer aifaenda. Was bandaitomboenda aisatodiwa. Aisatoenda. Skachicha kaiti. Right, what happens now is Silent daka soldier love manje ungitaura venge vamakuru wani manje. Ingazitsaurwa avhura studio opposite Vietnam Empire. 10 meters from here, pandakagara panapa. Pane studio soldier love and continuous soldier love. So akatanga kuroma freestyle ake. Wow. Zimdancehall stories. Ikuratidza ma true stories. But wakadisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero pa TV zvinotangira mughetto.